Ndamira pamberi pedera mambo kutasa. Despa chukwa hiyo. Ikajipesha pale pale moto. Magari basio. Ini nyewe kamera kadai. Nyewe kamera kadai. Natenga spin. Tuzungura futi zicharenyi best pamusoro ichangamire jini Pamusoro ichangamire. Ini ndi mboto washika. Ndakatenga spin. Kuna sambisi wakabatana newana wavo. Saka ndatenga spin. Ndakabhadhara mari yandakabhadhara wandori pamwe chete. Ndazodzoka koupedzisa. Ndakazodzoka wabereki wacho washaika. Wawashaika kudaro wakanditambira mwana wacho akanga ari pakutanga. Kwanga wari. Ndakazopedzisira kubhadhara mari. Ndakapedza kubhadhara mari kune mwana wacho. Tobva taenda kwaSabhuku. Sabhuku razema. Sabhuku razema. Taenda kuna Sabhuku razema zvakapinimidza. Pamari ndaenda kobhadhara ndakabviswa imweni ukazi iyi mari ndaakuipa kuna Sabhuku kuitira kuti tikataura kuti ndautengesera Sabhuku unoda mari yakawanda. Saka tinoti uri muzukuru watagadzika watapachi todaisubire kuti iwewe waita zvawaita vazvachidii dambudziko rauramba dambudziko rangu ndakazvoenda ndada kuda kowaka ndakasvika ndinandatengesa nzvimbo iyi ndopane dambudziko papato wako papato wako iwe after waita zvawaita wafiwa wakatora nguva yakareba sei usipa ndakabhadhara gore rimwe taura makore ndakatora gore kubva gore ripi kubva ndakabhadhara 2014 chekupedzisa ndapedzisa ndobva ndazoenda next racho. Saka mira mubvunzo wangu pauri kuona wakaita zvawakaita wakabhadhara 2013 ukapedzisa 2014 kusvika izvozvi we're talking of 11 years. Pesa panaingozi chakupa pamwe 11 years. Saka izvi gara kwasipapo nditwa Bernard Mbizi tinogara kwaMuchena kunyautonga village. Sabhuku wangu ndikazemba. Sakaitika it was 24 August 2013 vamashita vakauya ini ndaiva kubasa vauya ndipo ndakafonwa nababa ndikauya tikaungana semhuri. Baba akati ini ndaakurwara wakomana saka ndaakurwara vana mashita wa ihama dzedu namashita ari pamheka apo ndanzwa kuti vanokama saka ndoda kungomugurirawo sehama. Mutemo weZimbabwe unoti dzimba itengese patiti iye ndichamugurirawo kana paine apa achandipa what anondipa. Takawirirana ndisazi baba nevana. Baba akati zvakanaka. Zvadaro vamashita avo wakabhadhara token yavo wakabhadhara kunana nababa. Baba ndini ndakabudisa mwoyo wekuti no baba isusu tiri kukura plus tine vana vari kukura. Zvava zvakadii kuti pave nechinyorwa chinovako just in case of tomorrow kuti muzukuru wedu uyu arege kuzorwa nevana vedu nokuti ndimawapa. Tikanzi voraiti mwana wangu apa watoya nepfungwa dzakanaka. Vamashita wacho vachibva vaita se sandatotibudisa ichi amauya nechitupa here vachibva vabudisa chitupa chavo. Ini ndobva taita se ndobva ndatotora pepa andasainisa tete anga arimo navo vamashita vakasaina nababa vacho vakasaina. Zvadaro vamashita wakagara wabhadhara mari yavo vari kunyepa 2014 ipapo vakazouya vachibhadhara mari. Ipapo ndinoti manyepo because ini ndakaenda wanyepa ndinoti inini apo ndakazoenda kubasa. Ndaenda kubasa tete wangu hanzvadzi yangu inovairi hanzvadzi yangu yakandifonera ndiri kubasa ikati hanzvadzi mukadzi wavamashita vauya pano asi vauya pano vataura kuti isusu kuno kuti rugara padyo hatichapadi pane tinoda kuenda hanzi kwamatenga mbiri amene kunani hatizivi zvazvo mumba mevanhu. Saka tikati saka zvanzi kuti saka mama ati chii mama wangu achiri wapenyu. Tikanzi mama wati
hapana zvekuita tongoita setona zvekuita mama asikanzwa wakaenda kwasabu wakataura nasabu kuti ndozvataura Mashita uya akauya pano kuti handishadi pekugara zvekuti dai vaRadzimba vachiri vapenyu vaigona kutestify vachitaura izvozvo kuti mbuya Maimbidzo vakauya mama pakaita vanonzi Maichasauka vanova vari sisi wamama wangu wakauya kuna mama wachigara wachikanga wachibva waita sei wawirirana namama ndiri kubasa zvakare maise mukomana mukuru ndakafonerwa zvakare kuti iwe mwanangu nyaya iripo ndikudawo paangu sisi vari kugara kubrigade wagarawo pakaramba Mashita paya kana zvazodaro isusu tichazoita sei tozoona kuti uyu tokeni yake idzoke saka mai vakataka kurwara mai vobva vasvikawo pakufa vaMashita vasina kuuya kwatiri asi vaMashita vakazoti pakashaika mai ndipo pakazouya vaMashita vauya vaMashita vakataura kune hanzvadzi yangu vakatanga kuona hanzvadzi yangu vachibva ndati uyai ini ndandi kubasa uyai tifutisangane kupi kuMikosi Park hanzvadzi yangu ikati handigoni kuuya iwe uchisangana navo vandasangana navo ndikati no chinhu chinonetsa ndechekuti ndechefamily inini pazvakaitwa ndezvefamily ini ndakamira sepila refamily pabanga achirwara izvozvi nanhasi ndii ndakangomira ndiri overall saka vaMashita nyaya iripo ndeyekuti mari token yenyu makabvisa tichangobvisa bhijana tichiita sei tichikupai tagarisana semhuri saka zvisineiwo mai wakasvikawo pakufa zvinhu zvadaro uyu ndo pakazosvika uko kwabvaona paita se pakutogadzirwa pekugara patoo neimba yanga yapo pane chibhodhi inini handina kugona kana kuti vaMashita ndinge wapamhosa kana kuti ndinowawenga kana ndinoita sei ndakangoti mama izvawakaita hongu zvakanaka but nyaya iripo ndeyekuti munhu anofanirwa kuona token yake yakaita sei yakanenge saka pane mukoma mukuru wangu ari kuHarare mukoma iwo ndo takapira nyaya mukoma wakati vanangu imimi zviri kuda kutotite macontributions tese nekuti zvinhu zvakaitwa ndimai nababa iwe Bernard haungazogoni uri wega saka inini paifona mai Mashita ndaiti mirai ndiite sei ndigadzirise maissues ari kuno kuti tigone kuzokutsirai token yenyu to my surprise wakabva waendesa nyaya yavo kucriminal court waendesa kucriminal mapurisa akauya akainvestigata nyaya vandanzi mirai tichazodaidzai kana taita sei tapedza kuinvestigata musuno ndipo ndakaita sei wakati munouya mandi to my surprise ndiri kubasa ndobva ndanzwa futi kuti ndiri kudiwa kwamama apa nyaya yanzi kuti iri criminal saka inini handina kuramba semhuri sechinhu chakasiya chaitwa nevabereki ndandiripo nekungoti tiunganidzani semhuri timudzoketsere token yake that was that saka iye munhu akangoita se akangotanga kungu ameno kana kuti aino hake tumwe tumani nditu twanenge achifunga but inini handina dambudziko naye matini yari mapurisa ndizvo here Mashita mapurisa hongu ndakaenda asi wakazidzokendeeka mapurisa haakuti enda kwamambo anokuti enda kwamambo neMajesty uyu atori nesamoni kari autodiwa kuti mutsemandeni ndizvo uyu autodiwa kuti mutsemandeni saka iwe wakakuti enda kwamambo ndeni mapurisa aifanira kupa advice iyoyoka usati waripota nyaya kuti ende before the court kuna Majesty because as long as yato kuna Majesty zvatakutoita izvi yatonzi yachi subjudice handidhiri nenyaya yekuti iri before the court saka wewe wasoziva kuti mande iri kuenda kucourt munouya kutorwa aiwa mawitnesses ini ndiri musungu handiti kune mawitnesses akanga ngakuinvestigata kwati ngauye chese zvikanzi kuri kuya then mozorwa manyu wamastatements mozopiwa date record saka tisati tapiwa date record vanzi ngawauye tipedzise mudombo yakorwa matama right it's okay kana yatodaroka let's hear afterwards inenge ita sei because kana yatongodaro handikwanisi kuinzwa kusvikira Majesty airepair date tuchi kuno because kana yato neissue yekuti vanhu vakutotorwa mastatements vakuita sei yato under police investigation handikwanisi kupinda mukati macho kana mapurisa apedza yadzoswa kuno it's okay then iwewe what you can actually do iwe kana urikupokana nekuti ndizva kuti watokuenda kukoti enda kukoti iwe then inquire kupolisi enda kupolisi unoinquire kuti nyaya iyi yakatoverwa doketed because haidaidzwi vanhu mawitness for mastatements kana isina
Achakasuziya mudhita asi but kana wakupiwa mandi kusvika mangwana saka iwe chicheka nyaya yako kana yawithdrawa yanzi zvesho yakawithdrawa then moya mopiwa date kuti chiite nyaya because handikwanisi kuita kana ichitori under police investigation I cannot do that one. And the next